Makadii mhuri yeZimbabwe kwamuri mese kumativi enyika? Ndinokukwazisai. Zita rangu ndinonzi zvangu, ndinokugamuchirai pano pachannel yangu yatinokurudzirana kudzidza tsumo, Shona proverbs. Tsumo zvinodadisa kugona mutauro wedu waamai. Tikatarisa nyika dzese dzakatikomberedza, nyika imwe neimwe ine rudzi rwayo, ine mutauro wayo. Vazhinji havarasi mutauro wavo. Ndinoziva zvangu kuti vazhinji vana veZimbabwe vakatandira nyika dzese, vakaenda kunogara kunyika dzakawanda. Kunyange ukagara ikoko, ukagona kutaura rurimi rweikoko uchitsviriridza kutaura Chirungu, kunyange ukagona sei, ukapfeka sei, ukachena sei, unonzwa rimwe zuva vakuti, "Gara zviya, munombobva kupi?" Woti, "Ndinogara kwakati kwakati." Ronzi, "Ai, wakamaka kunyika kwenyu chaiko ndekupi kwamakabva?" Saka ndiri kuti kudii? Ndiri kutaura kuti ngatirege kurasa chivanhu chedu. Ndikupei tsumo inowirirana apa iyi nezvandiri kutaura. Ndeyekuti zizi rikagara muhuku harizvirevi kuti rava hukuwo. Ngatirege kukanganwa. Chero iko kwatinoenda, vanototoziva kuti tine kwatakabva, tine kumusha kwedu. Saka ngatirege kuvarayirwa, tisarasa chivanhu chedu. Mwari akatisika marudzi akawanda nechikonzero. Saka ndiri kungokukurudzirai kuti pano pachannel pano ngati ndiri kukurudzirai tidzidze mutauro wedu wechiShona, tichitarisa Shona proverb, tsumo. Ndatenda. Subscribe and share.